Regai ndingorova dhunge mutunge kusuna kwechembere. Tsudzurai. Ndidzikwananise dziri mbiri. Pfapfaidzai. Paka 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 paka. Headcliff. Right. Antananarivo. Kosigabera. Madagascar. Borode West. Amai. IHarare. Kuswera zuro manheru. Nzvimbo iyi yakaenda magetsi. Yes. Yaenda magetsi. Pane pamwe pamba panogara vanhu. Roja rakatira kubuda kuma past 7 dzemanheru pagate. Ndokuona kuti pagate ah. Chii chinenge chiri apa ichi? Pane kasound kanenge kemwana. Ndokuwanika ah. Roja richiridza mhere richishevedzera mai vepamba. Ndobva vauya kugate. Vachiuya kugate ndobva vaona kuti ah. Light. Kamwana kaka. Kamwana kakutochema. Kamwana kadiki. Kanogona kunge 3 months zvichidzoka pasi. Hey. Kari kamukomana. Mwana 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 vachibva vatora kamwana kake ndokuenda nako kumapurisa. Mapurisa zvanzi wow, ah ndozvaitika. But imimi chitorai mwana mudzokere naye kumba. Okay. Tozozviona mangwana. Amai vasvika kumapurisa vakazorara nemwana vasisatya nokuti vanga vaenda kumutemo. Ndizvozvo. Kumapurisa vakati tazviziva takubhukai pasi mune mwana wamanhonga pakadai zvakabira sezvizvi uyezve munonzi ani munogara parumu ipi panhamba ipi. Vadzokera nemwana. Nezuro zvakare nhasi zvakare nezuro zvakare vakabva vadzokera futi kuseni. Ende nhasi mapurisa ndo parinzi vari kuuya. Saka kutaura kuno kwatiri kuita amai ava ndo vangori nemwana. Hey. Vachimirira mapurisa kuti auye. So kuti vazive kuti mukadzi here anofungidzira mukati menzvimbo dzavanogara pane munhu akamitisa mukadzi uyu saka azosiya mwana. Pakasiyiwa mwana uyu haana kuurawa, akatoisirwa rimwe nepi paside rekuti kana atota azopfekedzwa. Hey. Ndokubva aputirwa. Zvakanaka-naka ndobva asiyiwa. Asi hapana kusiyiwa chinhu chinotaura kuti ndasiya mwana ndinani, kana kuti ndasiya mwana nezvikonzero zvakati, kana kuti baba vake ndinhenge. Pakangosiyiwa mwana chete. Amai vane pamba pakasiyiwa mwana vakura sei? Vane mhuri yakakura sei? Vane mhuri yavo. Vatori munhu ane imba, ndivo varidzi vemba ipapo. Okay. Ende ndivo vakazotora mwana uyu. Mwana akaonekwa hongu neroja, but amai vepo ava ndivo vakazotora mwana vakaenda naye kupi? Kumapurisa, nekuti pamba ndepani? Ndepavo. Vane murume here? Ndo ipapo pandina kutsika-tsika. Vane mwana mukomana here? Ipapo vana vashaikwa varipo. Vakuru zvekutoti vanosvika pazera rokuti vanofanira kunge varoora. Mashoko anozotambira ndekuti mapurisa vati vada kutsvaga-tsvaga ipapa kuti hapana here nyaya dzakamboitika sevanhu vakapomerana. Yes. Kuti izvo pane munhu ari kunzi akamitisa, kana pane munhu ari kunzi izvo ane munhu mukadzi waari kunetsana naye. Nokuti vanhu vanogona kunge vachiziva nyaya Ndizvozvo. asi vasingabudi pachena. Asi mapurisa vakasvika paground. So kureva kwari kuti nhasi vachasvika kuvira kwezuva, vakomana vaya vemaheti vanogara vachikwiridzira matrausi awa. Vanenge vasvika. Vanenge vasvika. Ende kana vasvika ndoziva kuti hatishayi chinhu. Tenant kana kuti roja rakaona mwana iri rwaiti munhuyi? Munhukadzi. Munhukadzi. Yes. Yeah, haasati ave nemhuri. Aiwa asati. Zimbabwe. Sei mwana uyu akazosiyiwa pagedhi repamba apo? Ndo mubvunzo mukuru kuHeathcliff Antananarivo Kosigabera. Kuti pane here chirevo chakapaka kuti munhu akazosiya mwana azosiya mwana pamba ipapo? Tine nyaya yatakaita 2 months ago yekuushe wokunze yepamba pakauya kuzosiyiwa mwana. Pasiyiwa mwana mukadzi akarova pasi. Yes. Asi apo pakasiyiwa tsamba kunzi ndasiya mwana uyu ndini nhengi. Mwana uyu aitozivikanwa kuti mwana wepa next door. Muridzi wacho akanga achinzi ndiye muridzi wemwana akaramba kutora chii? Mwana. Amai vakaguma vaenda kumapurisa ekuSouthern Park. Yes. Vaenda kumapurisa, mukomana akashedzwa nemapurisa. Akaramba kusvika vazoenda. Akatomboisawo masales. Mukadzi anova ndiye muridzi aizikanwa kuti ndiye akasiya mwana kusvikira zvakare abatwa nemadzimai akaendeswa kumapurisa akambonzi mbosanodzokera kumari chii? Nemwana. Nyaya ikazotongwa. Inzwai Zimbabwe, nyaya iya iya inyaya dzinowandisa. Murume uya wekuushe wekunze wokupomerwa mhosva, wokupomerwa mhosva achinzi izvo Ndiye tora mwana ndiye muridzi wemwana. Vakazoenda kuma DNA test. Okay. DNA roshiwiri binifo vakachiwemba ke. Hati! Varume zvavanoita izvi zvimwe zvacho vanenge vachiziva. Mukadzi uyu akatombogara naye pamba ka. Ndokubva azoenda. Right. Mapurisa vakatonga munhu nenyaya yekuti haukwanisi kuramba izvo zvichikonzera mukadzi wakambogara naye pamba. Izvozvo. Kana mazobva kuma DNA test ndipo uchataura kuti aiwa Andisi. zvauri kufungidzira kuti mwana asi wako hazvisiri izvo. Maresults akazobuda mhuri yeZimbabwe. The probability. Ndokachirungu katiri kuda kekwa kekwa Tinashe Mugabe. Tinashe Mugabe. Kwanzi kudira Sentence yacho inoti netsei asi No, vanoiziva, mutipewo kuti inoti kudii Ini. ichibva kuna Tinashe Mugabe. Asi yakabuda nemaresults yekuti murume uya haazi riye baba vemwana. Yes. Ko amai vemwana vakati kudini mushure memaresults? Ah, vakatora mwana wavo, vakatora vane mwana wavo. Kanyemba, ndinonzi Prince Gandiwa, ndiri kunoku kuRuwa. Zvinorwadza Kanyemba kushayikirwa nemwana. Ngavafambe, vangaberekere pasi vana vose avo. Ndinonzi Prince Gandiwa, ndiri kuno kuRuwa. Vanga vachikomenta nyaya yekuNyatsime iyo yekuHatcliffe. Ha, mwana ndewepo pamba apo, either baba vacho o mwana komana wepamba apo ndiye ane mwana uyo. Zvinobuda chete pachena. Ndinonzi Prince Gandiwa, ndiri kuRuwa. Baba Isabel, Ari kuti chimuri chiri kutenderera ipapo. Pamba ipapo. Why? Ndosaka ndabvunza kuti pamba apo pana baba vepamba here, varipo here, vapenyu here? Right, mhuri yeZimbabwe, muri kutinzwa izvezvi, muri kutinzwa izvezvi. Tipindureiwo, pamba apa panogara vanhu vakaita sei? Pamba ipapo pane vanakomana vakura sei, vangave maroja kana kuti vana vemuridzi wemba ipapo? Pane vanakomana vakura sei? Tipindurewo tigoziva kuti ko pama next door, ko zvimwe zvamakambonzwa.